Mwari. Rugare kune vanotenda. Rugare muZimbabwe yose. South Africa yose rugare. Rugare muAfrica yose. Rugare muEurope. Rugare muAsia. Rugare muislands mose muzvitsuwa zvose. Kuna vose vakatenda shoko raMwari. Tinogamuchira nerufaro pazuva ranhasi. Nhasi tichange tichitaura shoko raMwari tiri muno mukereke yaMwari. Tichange tichitaura shoko raMwari tichikuparidzirai zvose zvinobva murugwaro rwaMwari. Mamiriro akaita zvinhu panguva dzino kwatiri kuenda, tiri papi panguva idzo dzino. Saka muprista wedu ndiye achauya okuparidzirai shoko razvokwadi iro vachaparidza vachiritora kubva murugwaro vachidzarurirwa nomweya mutsvene. Saka izvenge makavhura nzeve dzenyu munzwe nekunzwisisa ivhangeri yaMwari kuti Mwari akamboti chii pakati penyu. Rugare vana vaMwari. Rugare kune vanotenda. Ivai nemufaro panguva yekutambudzika. Muchiziva kuti kutambudzika kunounza kutsungirira, nekutsungirira kunounza tariro. Zvino tariro yaJehovha hainyadzisi. Asi dambudziko randakaona nderekuti vazhinji tisu tinobva mutariro yaMwari. Tariro inenge iripo nekuti tariro yaJehovha haizunungutsi. Inonzi unshakable hope pachirungu. Haizunungutsi. Asi isu tinoshayikwa mutariro yaMwari. Saka vana vaMwari ngatichiteererai zvakanaka, titeerese ivhangeri yaMwari iri kuuya nomuprista wedu Baba Mashingura weJerusalem Hydro Apostolic Church. Titinze kuti Mwari arigoti kudii pakati pedu. Haleluya vana vaMwari. Rugare kwamuri mose. Ivai makasununguka. Ivai makasununguka. Ivai makasununguka. Nekuti Mwari unokudai. Kuwirwa kupinda nekusangana nematambudziko hazvivi kuti Mwari haapo. Mwari anenge ari pakati penu kunyange matambudziko aripo. Saka musatye nekuda kwezvamunoona nekuti zvitoripo zvikuru zvichauya zvinorwadza kwazvo. Zvinoda kuti tinge takashinga pashoko rake, tinge takashinga paivhangeri, tinge takashinga tichirevesa nemwoyo yose. Rugare kuno vanotenda. Ngative tichiroveredzwa zvikuru, tizviroveredze pamberi peshoko raMwari. Mwari anoda kuti tinge tichinamata, timunamate iye mumweya nemuzvokwadi. Tikangorevesa chete pamberi paMwari, zvirwere zvezvo zvamuri kuona izvi zvidiki. Rugare vana vaMwari. Mwari anoti anokudai. Rugare kuno vanotenda. Mwari anokudai. Saka imimi ivai makasimba pashoko raMwari. Ivai makasimba pana Mwari. Mwari anemi. Kunyange mukaura nematambudziko, kunyange mukashaya chokudya, hanzi chiko chingatipesanisa nerudo rwaMwari. Inhamo here? Kwete. Inzara here? Kwete. Rufu here? Kwete. Rugare vana vaMwari. Saka chiko chikakuparadzanisai nerudo rwaMwari. Izonzwai zvakawanda kubva kuna muprista wedu vari kugadzira kuti vauye vakuudze izvi zvinji maringe neshoko raMwari kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Rugare kuno vanotenda. Haleluya. Ivai nemufaro kwamuri ikoko muchinzwa ivhangeri zuva ranhasi. Haleluya. Tinogamuchirai muprista. Aiwa, totenda Mwari. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Rugare vana vaMwari. Amen. Tinokukwazisai muzuva ranhasi. Iri ndo zuva rakaropafadzwa mushure mekunge Jehovha vasika nyika, ndobva vazorora nezuva resabata rinova zuva ranhasi. Amen. Ndobva varopafadza zuva irori, ndobva vaona zvakakodzera zvakafanira kuti vanhu vanamate nezuva iri, nekuti izuva rakaropafadzwa naMwari
vanhu havafaniri kuita madiro enyama dzavo, asi kuti vanofanirwa kurumbidza Jehovha. Saka tinokukwazisai kumatima nenyika kwamuri, tichikukwazisai muzuva ranhasi saizvozvo. Zvakafanira kuti munzwe ivhangeri yaMwari. Saka zarurai hana dzenyu panguva ino kuti shoko raJehovha rigone kugara mukati mehana dzenyu. Rive shoko richazokuponesai panguva yokupedzisira. So sezvinoreva shoko raMwari chitiko chingatiparadzanisa naMwari chiko. Kungava kufirwa here, kungava urwere here hunenge hwapararira panyika, izvozvo zvose hazvingatiparadzanisa nerudo rwaMwari. Saka tinokudza Mwari panguva ino seJerusarema idzva, sezvakareva Ishe achiti akomana ndakwenda, asi sarai muchinamata. Musawanika chimwe chinhu chamungaita asi kunze kwekunamata. Shoko raMwari richitaura richiti vanhu garai makagadzirira, nekuti hamuzive musine nguva inouya Jehovha. Saka chinonzi kugadzirira chii? Kugara vanhu vachinamata, vanhu vakati gare gare vombonamata, vanhu vachichengeta mirayiro yaMwari nekutya Jehovha, ndo zvakarurama. Nekutsanya nokukwira makomo, vanhu vachinamata Mwari ndokunonzi kugadzirira ikoko. Nekuti panyika hapasi pedu, asi tine musha kwatichaenda, ndo paradhiso riri kumusoro kudenga, ndo Jerusarema idzva riri kumusoro kudenga. Saka tinokutendai mose makateerera ivhangeri yaMwari panguva ino, nezita raJesu Kristu. Saka ndisingadi kupedza nguva yenyu, ndichati munyore apinde mumagwaro edu anhasi. Saizvozvo vanotenda haleluya Jerusarema idzva, amen, nevose vakateerera tinokukwazisai nezita raJesu. Haleluya. Tsamba yedu yavhura basa tinoiwana kuna 2 Peter verse 2, tichatanga nayo pa1. Mazwi makuru aripo, vadzidzisi venhema. haleluya. Shoko ravhura basa redu, vadzidzisi venhema. Pane nhau yazara panyika kwazvo, yatsausa vana vevanhu kana kuti vana vaMwari. Nyika yazara nevadzidzisi venhema sezvinoreva magwaro aMwari. Saka zvakuda kuti vanhu vasvinure, vanhu vazive kwavari kuenda, vanhu vazive kuti chii chinonzi kunamata, vanhu vazive kuti nhema ndedzipi kana kuti chokwadi ndechipi. Saka shoko raMwari rinoreva pachena kuna Mateo richiti, vakomana, chenjerai nekuti pakuguma kwenyika kuchava nemaprofita enhema achatsausa vanhu kana zvichibvira kunyange nevakatsanangurwa naMwari. Zvirova kuti vana vaMwari vanenge vachinamata Mwari kana kuti vanenge vachida Mwari vanogona kutsauswawo nevanhu vakadaro. Saka mugone kuzvichenjerera pakunamata, muzive kuti vadzidzisi venhema vakaita sei, mharidzo dzenhema imharidzo dzinenge dzakaita sei, kana kuti makereke enhema anenge aikaita sei, nekuti ndo zvarasa vanhu panyika. Vanhu havasisaziva kuti chokwadi ndechipi, asi chokwadi chiri paJerusarema. Kune wose anenge atenda ndo pane shoko razvokwadi, anenge atenda badzi shoko rinenge raparidzwa sezvinoreva magwaro aMwari, achitendai naizvozvo muparidzire nyika dzose. Anenge atenda akabvuma mumubhabhatidze muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene waMwari. Saka tinotenda Mwari panguva ino sezvinoreva magwaro kuti nyika yakunoguma saizvozvo, asi zivai kuti
nguva ichiripo zvayo. Izvi zvose zviri kuitika zvezvirwere zviri kunetsa kudai panyika ndezvekungotanga badzi mavambo azvo, asi kuguma kuchigere kusvika hako, asi taakunoswedera sezvakareva Ishe. Saka tinotenda Mwari saizvozvo chirwere chadai kunetsa panyika ichi chekorona tinotenda kuti chakatopfuura nechekare, sezvakareva Mweya Mutsvene waMwari uchiti chirwere ichi hachichaenderera mberi pakubatwa kwakaitwa minamato nevanhu nevana vaMwari. Saka tinotenda izvozvo sezvakareva Ishe. Isusu totenda kuti chirwere ichi chakatopera nechekare. Saka zvakafanira kuti vanhu vagone kunonamata saizvozvo inguva badzi chete, asi kuti zvose zvakasukwa panyika zvokunzi vanhu makereke asanamata zvichasunungurwa, nekuti Jehovha vatendera kuti chirwere ichi chide sei chipere. Saka asi zivai kuti kune zvimwe zvichauya zvinenge zvakatosimba chaizvo, zvirwere zvinenge zvakatonyanyisa kusimba zvokuti vanhu vachademba kufa pane kuti vatize rufu. Vanhu vachatoti dai tafa hedu pane kuti tirarame, pane kutambudzika kuchazouya kana kuti kuchazoitwa pamberi apo nenyika, nekuti vanhu vachatambudzika zvikuru sei zvokuti vanhu vachademba rufu zvikuru sei. Iro rufu rwamuri kutiza muchitya kufa nekorona, mucharudemba kuti akomana dai tafa hedu. Amen. Haleluya. Amen. Ndozvere vaishe mumagwaro ake. Saka regai tizwe wani remadambudziko achauya pamberi apo. Haleluya. Amen. Yakumbirwa nemuprista, tinoona kuna zvakazarurwa naye, mazwi makuru aripo, hwamanda yechishanu. Toibata hwanamba mukati. Zvino mutumwa wechishanu wakadzika. Yes. Ndikaona nyeredzi yakabva kudenga yawira pasi. Yes. Ikapiwa kiye gomba rakadzika-dzika. Haleluya. Haleluya. Amen. Saka pane nhawiripo yekuti pane hwamanda dzicharidzwa panyika. Izvi zvinhu zvichaitika tripu 6 isati yatanga. Zviri kumashure kwekumanikizwa vanhu kunamata chikare. Saka idambudziko ratangoti zvakafanira kuti vanhu vazive kuti akomana pane dambudziko ramuri kutya iriko zvino rekorona rekurwara nechirwere ichi, vanhu vachitya zvakadai zvitori nani pane chirwere chichauya, kana kuti pane zvichawirwa nevanhu panguva inotevera zvichange zvakatonyanyisa zvokuti vanhu vachademba kufa pane kuti vararame. Saka pane hwamanda dzicharidzwa saizvozvo. Saka ngoti tingokuverengerai imwe chete yacho inova yechishanu. Pacharidzwa hwamanda ina dzokutanga dzichatanga kuridzwa, kozoita yechishanu icharidzwa zvakare, kozoita yechinomwe ndo yekupedzisira. Asi taona kuti tidziverenge dzese dzinganyanya. Saka tangoti tingokuverengerai wani chete kuitira kuti mungoziva zvichauya pamberi apo kuti akomana zvichange zvakaoma. Yes. Kune vanhu vanenge vasiri kuda kana kuti vasingadi Mwari, kana kuti kune vanhu vari kunyepera kuti vari kunamata Mwari, ivo vari vanhu venhema pamberi paMwari. Amen. Ipindure mukati rai munuvere mudhumeni shoma. Dhumeni pa1. Yes. Zvino mutumwa wechishanu wakaridza. Zvino mutumwa wechishanu acharidza hwamanda yake panyika. Ndikaona nyeredzi yakabva kudenga yawira pasi. Pachoonekwa nyeredzi ichawira panyika. Ikapiwa kiye gomba rakadzika-dzika. Ichapuwa kiye gomba rakadzika-dzika. Ikazarura gomba rakadzika-dzika. Ichazarura gomba rakadzika. Utsi hwakakwira uchibva mugomba. Utsi uchakwira uchibva mugomba. Soutsi hwevira guru. Zuva nedenga zvikasvibiswa neutsi hwegomba. Haleluya, haleluya. Amen. Saka pachaonekwa nyeredzi ichabva kudenga ichiwira panyika. Kana tichitaura nawe yepanyika, panyika ndo patiri, hatisi kudenga. Saka paichawira panyika saizvozvo ichapuwa makii
ekuti izarure gomba. Gomba iroro richange rakadzikadzika. Dziwedze nhambo gomba racho tutofamba tiri pari but hatizuti riri pai. Panguva inoyi richakavharwa asi kana nguva iyoyo yakwana richavhurwa. Zvakunozadziswa naJehovha. Yazarura gomba kudaro. Mukati megomba muchabuda hutsi huchabuda. Unenge hwakasimba chaizvo. Wekuti huchasvibisa kana kuti denga rese. Haleluya. Amen. Zvinhu izvi ndo zvichaitika pamberi apo. But before 666. Amen. Ndo mamwe matambudziko achaitika panyika iyo ino yatiri kurarama. Amen. Sezvikuru vamagwaro ani sezvikuru vamagwaro aMwari. Fambai. Ndosunga nayo pa 3. Yes. Muutsi makabuda mhashu. Muutsi momo muchabuda mhashu. Dzakauya panyika. Dzichauya panyika iyo ino iri kuraramwa nevanhu. Dzikapiwa simba. Mhashu idzi dzichapuhwa simba. Sesimba rezvinyavada zvenyika. Sesimba rezvinyavada zvenyika kana kuti mascorpion 9. Ndizvo. Yeah. Saka mhashu idzi dzichapuhwa simba. Sesimba rezvinyavada. Fambai. Dzikaudzwa kuti dzirege kutadzira uswa hwenyika. Dzichaudzwa kuti dzirege kutadzira uswa hwenyika. Nechinhu chinyoro kana miti yose. Kana chinhu chinyoro kana miti yose. Asi vanhu bedzi. Yes. Vasine chisimbiso chaMwari pahuma dzavo. Asi vanhu badzi vasina chisimbiso chaMwari pahuma dzavo. Zvirava kuti vose vasinganamate Mwari ndo vachawirwa nedambudziko irori. Nevese vari kunyepera Mwari vatabhura pano tine maprofita enhema tichazodzokera edu kutsamba iyoyo. Hapana kuti ndingokuradzidzai dambudziko richazowira vanhu. Zvirava kuti zvechirwere zvitori nani nekuti izvi vanhu vari kuda upenyu. Asi panguva inoteera pamatambudziko achauya vanhu vachatodemba kuti takomana dai tafa hedu pane kuti tiwirwe nematambudziko akadai. Fambai. Ndosunga pa 5. Yes. Hadzina kupiwa basa rokuuraya. Asi kuti varwadzise mwedzi mishanu. Kurwadzisa kwadzo kwakanga kwakaita sokurwadzisa kwechinyavada kana chichiruma munhu. Haleluya, haleluya. Amen. Saka mhashu idzi dzichapuhwa simba dzichauya panyika rekuruma vanhu kungoti vangorwadziwa badzi dzichange dzisingaurayi. Hadzina kupuhwa simba kana kuti hadzizopuhwi simba rekuti dziuraye vanhu asi kungouraya badzi. Asi kungorwadzisa chete. Kungorumwa uchingorwadzisa sezvichaitwa kugena. Kugena ndekwekuti vanhu vachaenda kugena havanofiko asi kuti vacharwadziswa. Munenge muchingoswa nemoto chete. Zuva nezuva. Zuva nezuva. Nguva dzose. Kusvikira kweupenyu hwese ndezvekungorwadzisa badzi. Saka ndo zvichaita mhashu idzodzi dzikwemwe dzimingani mishanu. Zvorova kuti 5 months mhashu dziri panyika dzichiruma vanhu dzichirwadzisa vanhu panyika. Vanhu vanenge vasina chisimbiso chaMwari pahuma dzavo. Vanenge vasiri vana vaMwari. Haleluya. Namazuva iwayo vanhu vachatsvaka rufu. Nemazuva iwayo vanhu vachatsvaka rufu asi havangatoruwani. Asi havangatoruwani. Ndo patanga tichitaura paya tichiti vakomana. Tichiti vakomana izvi zvamuri kutotiza kuti vakomana kuti dai tararama dai tapora hedu kana kuti dai tapora nechirwere ichi. But padambudziko richauya kwemazuva iwayo vanhu vachatsvaka rufu vakomana kuti dai tafa hedu pane kuti tirarama. Fambai. Meni pa 6. Yes. Namazuva iwayo vanhu vachatsvaka rufu. Vanhu vachatsvaka rufu asi havangatomboruwani. Asi havangaruwani. Vachavinga kufa. Vanhu vachatsvaga kufa, vachavinga kufa. Asi rufu ruchavatiza. Asi rufu ruchavatiza. Haleluya. Saka zvichirova kuti dambudziko richange rakakura zvakanyanyisa. Izvi ndezvongotanga madzimai vambochetaya avhunduka vanhu. Asi pane zvichauya zvakanyanyisa zvekuti zvakuda kuti vana vaMwari vagone kutosimba nekunyengetera. Vave pamberi paMwari chaipo kuti vasazowirwa nematambudziko akadai. Nekuti zvichawira avo vanhu vanenge vasingadi kunamata kana kuti vanonyengera Mwari. Vanozviita vanhu vaMwari asivo vasiri vanhu vaMwari. Nevamwe vari munyika vasingadi kunamata. Vanoramba naiye tenzi iye akanzi ngaanamata. Ndosunga nayo pa 7. Yes.
pakuonekwa kwadzo mhashu pakuonekwa kwadzichaitwa mhashu idzi dzakanga dzakaita samabhiza dzichange dzakaita semabhiza akagadzirirwa kurwa nevanhu vari panyika vasingadi Mwari. pamisoro yadzo pakange pane zvimwe zvakaita sekorona. Pamisoro pemhashu idzi pachange pane korona, dzimwe dzakaita sekorona. Fambai. Dzakafanana nendarama. Dzakafanana nendarama. Zviso zvadzo zvakanga zvakaita sezviso zvavanhu. Mafesi emhashu aya achange akaita semafesi evanhu. Adzisi mhashu dzamunoziva dzamakakura muchiziva. Kana kuti diki dzamunoziva idzi, asi kuti idzi imhashu. Imhashu dzekutsamwa kwaMwari. Maringe nevanhu vanenge vasingadi kunamata Mwari. Mhashu dzichange dzakafanana namabhiza. Kana muchiziva mabhiza, ndinotenda kuti munhu wese anoziva kuti chii chinonzi bhiza. Bhiza rakakura zvokuti kunyangwe rakakura zvisingaiti. Saka ndo zvikunzi ndo zvichange zvakakura zvakaita mhashu idzodzo dzine zviso zvinenge sezvevanhu. Haleluya. Amen. Fambai. Dzakanga dzine vhudzi rakaita sevhudzi ravanhukadzi. Dzichange dzine vhudzi mhashu idzi dzichatambudza vanhu panyika. Dzine vhudzi rinenge revanhukadzi. Ivo vasingadi kunamata Mwari. Haleluya. Amen. Nameno adzo akanga akaita seeshumba. Nemazina adzo achange akaita seeshumba. Fambai. Dzakange dzine zvidzitiro zvechipfuva. Yes. Zvakaita samatare. Dzichange dzine zvidzitiro kana kuti ndo zvinopfekedzwa mabhiza zviya zvinai. Kuna anoziva mabhiza anopfekedzwa zvinhu zvaanopfekedzwa zvinenge zvakapfekedzwa. Fambai. Nekutinhira kwamapapiro adzo kwakaita sekutinhira kwengoro dzamabhiza mazhinji. Yes. Anomhanyira kurwa. Anomhanyira kunorwa. Nekuti ndo zvadzinenge dzakavinga panyika. Inhau yokuti dzirwe nevanhu vasingadi kunamatani, vasingadi kunamata Mwari. Saka dzinenge dzakatogadzirirwa kurwa iko. Fambai. Dzakanga dzine miswe yakaita sezvinyavada. Dzichange dzine miswe mhashu idzi yakaita semiswe yezvinyavada. Fambai. Noumborera pamiswe yadzo. Neumborera pamiswe yadzo. Haleluya. Zvoreva kuti kana makamborumwa nenyuchi naye. Nyuchi ikakuruma inosiya kanenge kanhu kanenge karipo ndokanonzi kamborera ika. Saka ndo kuruma kwadzichaita vanhu. Dzinenge dzichisiya zvimborera kuti vanhu varwadziwe vasingadi kunamata Mwari, kuti vatendeuke vazive kuti Mwari anofanirwa kunamata. Fambai. Pamiswe yadzo pakange pane simba rokukuwadza vanhu. Dzimishanu. Pamiswe yadzo pemhashu ipapo dzichange dzine simba rekukuwadza vanhu. Dzakanga dzina mambo wadzo ari mutumwa wegomba rakadzikadzika. Dzichange dzina mambo wadzo achange ari mutumwa wegomba rakadzikadzika. Fambai. Zita rake nechiHebheru Abhadhoni. Zita rake nechiHebheru achange achinzi Abhadhoni. Nechigiriki zita rake Aprioni. Nechigiriki achange achinzi Aprioni. Fambai. Nhamo imwe yapfuura. Yes. Tarira nhamo dzimwe mbiri dzinotevera shure kwaizvozvo. Yes. Haleluya. Amen. Saka ndozvadati tizivise vanhu kuti akomana musanyanyo henyu kutya nezvirwere zvirikudai kunotanga panyika izvi. Aya mavambobadzi. Kune zvimwe zvichauya zvikuru zvekuti akomana vanhu vachade pakufa. Vachavinga rufu kuti akomana regai tife hedu pane kuti titambudzwe nekuda kwedambudziko rakadai. Saka vanhu ngavasanyanyotya havo nekuti izvi zvingori zvidiki kutanga badzi. Kungotanga badzi. Saka nevose kana kuti nevese machechi enhema anonamata Mwari vachiti vari kunamata Mwari asi vachinyepera Mwari, vari maprofita echifuti enhema, vose vachavingwa nezvinhu zvakadai izvozvo. Haleluya. Amen. Kana takutaura nawe kuti vanhu vanonyepera Mwari kana kuti maprofita enhema inhau yevanhu vanenge vachinamata Mwari asi vachiita zvinoopozana nechinhu chatakabata chingana chinonzi rugwaro rwaMwari. Amen. Vose vanoita zvinopikisana neshoko raMwari ndo vanonzi ndevenhema ivavo. Haleluya. Haleluya. Amen.
vose vasingaverenge magwaro aMwari vanenge vari venhema, vose vanoita zvakaipa zvakarambidzwa neshoko raMwari ndevenhema ivavo. Haleluya. Saka tati tingokuudzai kuti vanhu vagare vachiziva kuti ndo zvichazoitika, asi tinotenda kuti dambudziko rekorona rakatopera nechikare. Ndo zvakataurwa nomweya mutsvene waMwari. Jehovha vakati aiwa vanzi ratsitsinyika zvikuru sei nekuda kwevatsanangurwa vaMwari vari panyika, vakati vapedza dambudziko rakadaro. Haleluya, haleluya. Saka tichamboti breke zvishoma shoma, rambai muripo, tichadzoka hedu manje manje naye. Ndinotenda kudaro. Saka Jehovha ngavakudzwe ivo vanoteererwa nemhepo, Jehovha ngavakudzwe vanoteererwa nemiti, Jehovha ngavakudzwe anoteererwa kunyange nematombo. iMaroma Symbols.
Haleluya. Aiwa, kwa sai zakari, kazoka zakari nai. Tiendera mberi neshoko la Mwari. Sai zozo saka zotenda Mwari ningo yakafanira. Yatikudza shoko la Mwari sai zozo. Sozo shoko iri rakadzako mana. Tendai muparidzire nyika dzose. Anenge atenda agone kubhabhatidzwa muzera Baba nere mwanakomana nere mweya mutsvene waMwari. Saka totenda nenguva yaMwari
saka ndichakumbira munyori agone kuchinja tsamba yedu aende kutsamba yavhura basa yanga mboverenga pekutanga dzoka kutsamba yedu yavhura basa ikuna Peter wechi2 va2 mukati vadzidzisi venhema. Vadzidzisi venhema ndo tsamba yedu yambovhura basa ndobva tambokuenderai uku kuna zvakazaruro tichida kungokuzivisai kuti akomana kune dambudziko richauya, kune matambudziko mamwe makuru achauya. Tangoverenga 1 racho ekuti vanhu vazive kuti aya mavambobadzi ezviri kungotanga zviri kungotambudza vanhu panyika vanenge vasikadi kunamata Mwari. Endei mukati vanhamba mukati. Yes. Asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu. Sezvakakanga kune maprofita enhema nechekare, nekuti vakanga variko vadzidzisi venhema, nanhasi varitoripo, ndo vadzausa vanhu vakawandisa panyika inoi. Then panhau yekurasika pakunamata. Haleluya. Amen. Sezvinoreva shoko raMwari richita ko vana vanhu varasika nekuda kwekushayiwa ruzivo, ndo zvaparadza nyika. Sezvinoreva shoko raMwari zvakare richitaura richiti akomana nemazuva okupedzisira vadzidzisi venhema vachavako. Saka iyemi ngwarirai zvamurimi munonamata Mwari. Uchenjere kusauswa navo naye vanochatoya vachiti tisi vana Kristu. Asi Ishe akataura kati kana vachinge vadaro imimi musabvuma izvozvo, asi kuti mugone kuziva kuti akomana kana Kristu akunouya semheni inobva mabvazuva ichirova ichienda kumavirira, ndo zvichaita kuuya kwemwanakomana waMwari. Kwete vana Kristu variko mazuva ano vakuzviti tisu maKristu, tuzva kuti kuZimbabwe kwatova Mwari atoriko. Izvozvo ari kunzi Mwari, but Mwari ane mukadzi nevana, Mwari anoenda kubasa. Saka kurasika kwevanhu ikoko pakunamata naye. Kana Pauro wemwe achatodza kuti akanga kuti ikozo ndagoramba kunzi Jesu, ikozo ndakudzani ndakunzi Jesu, hakuna zvakadaro naye. Kwese ikoko kurasika pakunamata Mwari. Hakuna mumwe Jesu achauya, asi Jesu asati auya hake kudzoka sezvaakaenda achiti akomana ndakuda kuvakira dzimba dzekugara kumusoro kuna Baba. Moyo yenyu ngairege kumanikizwa, tendai kuna Baba basi, totenda nekwaye ndekuna Jesu wacho. Ndinoenda kuna Baba ndakuda kugadzira dzimba dzekugara, asi ndichazodzoka zvakare ndichikuti ndizokutorai kuti pachazova iye nesu tikuvapo. Haleluya, haleluya. Amen. Saka musachamiswa nevanhu vanozviti maKristu ndivana Jesu panyika. Havasiriwo, ndivana Jesu vekunyepera. Shoko raMwari rakadaro nechekare. Ngazisakushamisa izvozvo, asi kuti zivai kuti kuuya kwemwanakomana womunhu hakuna angakuziva. Asi vangozi vanhu garai makagadzirira, ndo vatapiwa masaini ekuti akomana kana Ishe akuuya zvii zvichange zvakunoitika. Pamba idzi ndidai Kumeni pa1. Yes. Asi kwakanga kuna vaprofita venhema vakanga vatoriko kare maprofita enhema. Saka hazvitishamise iko zvino kuti variko iko zvino, nekuti kare vakanga variko vaprofita vaBhaari vairesa vanhu panzira dzaMwari. Saka hazvitishamise izvozvo kune variko izvozvo. VaFarisei naye vakanga variko nechekare, nanhasi variko vari kurasa vanhu. Pamba pakati pavanhu. Yes. Zvavachavapo pakati penyu. Sezvavatoripo pakati pedu ipapo Vadzidzisi venhema vadzidzisi venhema vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka. Vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka, kana kuti kuparidzira vanhu zvinhu zvekunyepa, vachitsausa vanhu pakunamata. Pambai Dzinoparadza. Yes. Vachiramba naiye tenzi wakavatenga. Yes. Vachizviwisira pakutadza. Vachizviwisira pakutadza, Pakuparadzwa. pakuparadza Nekukurumidza. Pambai Vazhinji vachatevera utere hwavo. vazhinji panyika inoi vari kutotevera utere hwavo. Haleluya. Amen. Kuona chechi dzakawandisa kazhinjikadzi kuwanda kusiriko kunamata. Kana takutaura nawe kunamata vatendi,
kuwanda kwevanhu hakusiriko kunamata. Munogona kunge vakawanda asi muchiunganira Satani. Vakaunganira Satani ndo kereke zhinji dzakawandisa panyika dzinenge gona dzakawanda zvikuru sei, asi dziri kereke dzaSatani dzisina Mwari. Vazhinji vachiteera izvozvo minana yavo yavanenge vachiitwa nemishonga yavanenge vabva kunotora kuna Nigeria. Haleluya, amen. Regai ndikutaurire chinhu Mwari kana kuti chimwe chokwadi, vana vaMwari. Shoko raMwari hariende kunodzidzirwa sezviri kuitwa nevamwewo machechi. Shoko raJehovha harienderwe kuchikoro. Kudzakomana inini ndakwenda kunoita 10 years ndichidzidza shoko raMwari. Kana ndabva ikoko kunodzidza shoko raMwari ndozodzoka ndaapasta. Hakuna zvakadaro izvozvo. Hakuna zvakadaro izvozvo. Shoko raMwari haridzidzirwe 20 years zvinoita mamwe mapasta ese maPentecostal ese ndozvanoita. Hazvisiri izvezvo. Vakarasika. Shoko raMwari haridzidzirwe. Kasi kuti shoko raMwari rinoitwa rekutumwa navo. Haleluya, amen. Shoko raMwari Jehovha ndiye anotuma munhu. Haleluya, amen. Pakudzidzisa kwaunenge uchiita Ishe ndiani kachitaura newe. Nyasha dzaJehovha dzinokuzadza wobva watanga kuparidza shoko raMwari nekuti mweya mutsvene waMwari ndo anenge achikutungamirira. Kwete kunoita 10 years, muna 10 years achidzidziswa bhaibheri odzoka ikoko oenda kuNigeria unowedzera nemushonga upuwa masimba ekuti agone kunyepera vanhu achiwisa vanhu. Asiri izvo ndozvarasa vanhu izvozvo. Amen. MaPentecostal ese ana makandiwa avakaenda kunodzidza shoko raMwari haasi maprofita aMwari. Vana magaya vakadzidza shoko raMwari kuenda kunodzidza shoko raMwari. Vese ana chipije shoko vakadzidza shoko raMwari. Shoko raMwari haridzidzirwe asi kuti rinoitwa kutumwa navo. Ishe zvaakauya panyika akatora vakomana 12 havana kugara 10 years vachidzidziswa shoko raMwari asi kuti vakatumwa naIshe. Kanzi varume chifambai chiendai ndakukutumai endai kuparidzire nyika. Tarirai ndakupai simba rekuporesa vanorwara nerekumutsa vakafu. Zvichireva kuti vakanga vatumwa. Chekutanga usati wavhura kereke yaunayo kana usati watenga kereke nekuti kereke iko zvinozadzara panyika kuitange zvipaza zvemaSomalia South Africa. Kereke dzazara dzevanhu nevamwe vasina kana kutumwa kana naMwari. Chekutanga usati watenga basa raMwari shaMwari tumwa naMwari. Guma kutumwa. Chekutanga tumwa. Kwete kungotanga kungovamba chipasa chako otanga kutounganidza vanhu wobva wawedzera nemishonga. Asiri izvo. Kasi kuti chekutanga munhu waMwari munhu asati atanga basa raMwari chekutanga ndechekutumwa naMwari. Sezvakaita vakomana pavakazobata basa raMwari vakaita zvokutumwa naMwari. Kwete zvikuitwa nevanhu panyika vari kutadza nani. Fambai. Kusungana yepa2. Vazhinji vachateera uteve hwavo. Vazhinji ndo vari kutoteera uteve hwevanhu ava vari kuita nhema. Nokuda kwavo nzira yazvokwadi ichazvisa. Nekuda kwavo nzira yezvokwadi ndo shoko rezvokwadi riri kuparidzwa ipo pano. Shoko rezvokwadi riri paJerusarema. Kune ani nani anenge atenda iye ndiye achaona umambo hwaMwari. Amen. Kwese kwamungaenda hakuna shoko razvokwadi. Shoko razvokwadi riri pano. Amen. Shoko razvokwadi riri pano. Riri pano kufundisa. Yes. Amen. Riri pano. Hakuna kumwe kwavachawana shoko razvokwadi rinoparidzwa pano. Hakuna. Iri ndo shoko rinokuponesai rekuti vakomana musazendambira nemaprofita ekuti mamwe acho azara ndenhema ndo ari kukura sai. Ndosaka tichitaura chiti isusu paJerusarema vanhu vanofanira kutendeuka neshoko raMwari. Vanhu ngavatendeuka pano. Vanhu vanotendeuka neshoko raMwari paJerusarema. Ndosaka tichikurudzira vanhu zvinhu zvakadaro.
nekuti munhu anenge atendeuka nekuda kweshoko raMwari nekuda kweshoko bazi pasina kuti abatsirwa kana kuti aita sei, iye munhu afu akaita sei, akarasika. Kunyange chiprofita chikazoshekwa panyika kana kuti pakereke, afi akadzokera kupi mashure. Asi anenge atendeuka nekuda kweminana yaanenge aitirwa napapa kana kuti nani wake. Haleluya, amen. Munhu iyeye ari izi futi kudzokera kumashure, nekuti zvaari kuda kana zvaari kuramba achinamatira zvikazoramba kuita, anokwanisa kudzokera kumashure. Saka paJerusarema tinokurudzira vanhu kuti vanhu ngavatendeuka nekuda kweshoko raMwari, kungotenda bazi kuti vakomana baba mwati muri kuda basa here. Shoko raMwari riri kuti vanongotenda bazi vachapiwa. Kungotenda izvozvo bazi kuti aiwa basa muchariwana. Kutenda musati maona, kutenda usati machibata, ndo chinonzi kutenda ikoko. Fambai. Pakukarira kwavo Mari, zvinhu izvi vari kuzviita nekuda kwekukarira kwavo Mari, nekuti vanoziva kuti kuwanda kwevanhu, saka vanongoti uyai mose havasarudzi. Haleluya. Vanoziva kuti vakazadza kereke nevanhu, kereke ikazara nevanhu, kunyange vese vanenge vasingatedzere mirayiro yaMwari, vanoziva kuti kuwanda kwevanhu ndokuwanda kwemari. Saka paJerusarema hatitsvagi vanhu. Haleluya, amen. Asi kuti tinotsvaga kuti vakomana dai shoko rababa rafamba zvakanaka, kuti nyika igone kunopona nesu tigowana umambo waMwari. Saka ndambotaura paya ndikati nhauye kunamata haisi nhauye kuwanda kwevanhu. Ishe wakati pamwaungana muri vatatu, ini ndichawe wechina ipapo. Ezvino muchizviita pazokwadi yaMwari. Amen. Haleluya, amen. Saka ndozvarasa vanhu vazhinji izvozvo, nekuti maprofita nemaprofita wenhema anoziva kuti kuwanda kwevanhu mukereke ndokuwanda kwemari. Vazhinji vavo ndozvavari kuita. Haleluya, amen. Saka muchenjere, tikukubatsira zvinhu kuti muzive vanhu vezvokwadi nevanhu vasiri vezvokwadi. Muzive zvokwadi yaMwari nezvokwadi isiri yaMwari. Fambai. tosunga naye pa 3. Pakukarira kwavo Mari, pakukarira kwavo Mari vachakunyengera namashoko, vari kutonyengera vanhu nemashoko akomana emanomano. kutonga kwavo kwakatarwa kare, kutonga kwevanhu ivavo kana kuti vaprofita enhema kana kuti vanhu vanonyepera Mwari vachiti ivo vasinganamate Mwari kwakatotarwa nechekare. Hakutononoki. Nokuparadzwa kwavo hakunonoki, hakukotsiri. Haleluya, amen. Ndozvinoreva Ishe. Vose vari kuita izvozvo, nguva yavo ichasvika havo. Ndosachiti Mwari vari panyasha, dai zvisirizo, dai Mwari vachitouraya ipapo ipapo. Asi kuti Mwari vane tsitsi stereki. Ndozvonguvani vachiti vanhu ava vangatendeuka. Fambai. Nokuti kana Mwari asina kurega vatumwa vakatadza, asi wakavakandira mutataro, vakakandirwa mutataro, vatumwa vakatopanduka kare. Fambai. Nokuvaisa kumakomba erima, ndovavaiswa kumakomba erima kuti vachengeterwe kutongwa, akasaregawo nyika yekare. Asi wakaponesa Noa, muparidzi wokururama, pamwe chete navamwe vanomwe nguva yakauyiswa mvura zhinji panyika yavanhu vakange vasingadi Mwari. Haleluya, amen. Ndobva haana kutomborega futi nyika yakare. Haleluya, amen. Nekuti nyika yakare yakatoparadzwa nemvura. Haleluya, amen. Yakaparadzwa nemvura nevanhu vakanga vasingadi Mwari ipapo zvakare. Ishe ndobva aona zvakakodzera kuti nyika iyi ndiiparadze nemvura. Ndobva ataurira Noa akati Noa shamwari chivaka ngarava. Ndobva paponeswa Noa nemhuri yake. Asi Noa, Jehovha vasati vaparadza nyika, Noa zvaakatambira shoko raMwari akatomboudza vanhu kuti vakomana Jehovha vataura neni. Haleluya, amen. Jehovha ari kuti vanhu ngavavake ngarava. Haleluya, amen. Zvadaro vanhu vakaramba zvakataurwa naNoa.
Haleluya. Amen. Kusvikira Jehovha wazonaisa mvura ikaparadza vanhu vakanga vasingadi Mwari. Yes. Ndo zviri kutaurwa ipo pano. Shoko raMwari ndiro riri paJerusaremu riri kutaura kuti vakomana Ishe achadzoka. Yes. Ishe achadzoka vakomana. Jehovha ari kuti vanhu ngavanamate. Yes. Vanhu ngavatendeuke Amen. pamabasa avo akaipa. Yes. Haleluya. Amen. Vanhu ngavanamate kana kuti nyika ngainamate Ishe. Yes. Asi ngaizive kwekunamata kwacho. Amen. Haleluya. Amen. Unoona kutendeuka uchitendeukira kusiriko. Hama yangu. Haleluya. Chokwadi. Amen. Saka vanhu dai vatendeuka sezvoreva shoko raMwari nekuti Ishe achadzoka. Ndo zviri kutaurwa naIshe pano. Fambai. Tosumuka pa 6. Yes. Akashandura maguta eSodhoma neGomora. Yes. Akaita madota. Akashandura maguta reSodhoma neGomora akaitwa madota. Akatongera kuti aparadzwe. Yes. Akaita chive chiratidzo kuna ivo vachagara vasingadi Mwari. Akaitwa chive chizova chiratidzo panyika iyo inoi kune vanhu vachagara vasingadi Mwari kana kuti kune vose vanonyepera kuti vanonamata Mwari ivo vasiri kunamata Mwari Amen. vachinamata Satani. Nekuti n'anga dzikaona kuti dzikaramba dzichipfeka matewe vanhu havangauya havangaiti mari. Yes. Asi n'anga dzakutopfekawo magemenzi Yeah. dzopfekawo masutu. Haleluya. Amen. Vachinyepera nekuti nezita raJesu Kristu nekuti vanoziva kuti vakatinera Satani vanhu havauyi. Chokwadi. Amen. Haleluya. Amen. Saka shoko razvo kwadi riri paJerusaremu kuna anenge atenda. Haleluya. Amen. Fambai. Akasunungura Loti wakanga akarurama. Loti ndiye akasunungurwa akanga akarurama panguva iyoyo. Fambai. Wakanga afa neshungu. Yes. Nokuda kwomufambiro utevere wakashata. Yes. Nokuti munhu uyu wakarurama agere pakati pavo. Loti akanga akarurama but akanga akagara pakati pevanhu vasakarurama. Achiona nokunzwa. Achiona nekunzwa. Wakarwadzisa mweya wake. Akarwadzisa mweya wake zuva nezuva nekuti vanhu vaita zvakaipa pamberi paMwari. Fambai. Wakarurama zuva nezuva. Yes. Zuva rimwe nerimwe. Yes. Namabasa avo Yes. akanga asina kururama. Akanga asina kururama. Fambai. Ishe unoziva kusunungura pamidzo. Ishe anoziva kusunungura pamidzo. Vanonamata Mwari nokuchengeta vakasarurama vake. Yes. Haleluya. Amen. Ishe ndiye anoziva kusunungura pamidzo. Haleluya. Amen. Kana kuti padambudziko rese rinenge raitika Ishe ndiye anoziva ndiye anorwira vanhu vake. Seipapa padambudziko rekorona rakaitika asi vana vaMwari vose akanga ari mwana waMwari ndinotenda kuti haana kubatwa nechirwere chakadai. Chokwadi. Haleluya. Amen. Chaingobata badzi avo vanhu vasinganamati Mwari vasiri vaMwari asi kana waitenda uchitenda kuna Mwari chaizvo hakuna haubatwa nechirwere chakadai. Chokwadi. Nekuti uri mwana waMwari iwewe. Ndo zvakataurwa neshoko raMwari chiti vakomana muchatsika pamusoro pezvinyavada asi hazvingaite sei? Hazvingakurumii. Hazvaireva zvinyavada chaizvo kuti muchazoona kuti zvichizouya. Asi kuti kwaitaurwa matambudziko achauya panyika. Yes. Kuti muchangowanzwa badzi kuti kwakati ndo kwaitika. Asi mimi hazvingakubatii. Asi ndokunge muchinamata Mwari wozvokwadi chai. Fambai. Tosumuka pa 9. Ishe unoziva kusunungura pamiedzo. Ishe anoziva kusunungura pamiedzo. Vanonamata Mwari. Iyesu tinonamata Mwari wakomana. Nokuchengeta vakasarurama vave pakurohwa kusvikira pazuva rokutongwa. Nekuchengeta vasakarurama kuti vave pakurohwa kusvikira zuva rokutongwa. Amen. Zvikuru ivo vanofamba nomutoo wenyama. Zvikuru ivo vanofamba nemutoo wenyama. Pakuchiva nokusvibisa nokuzvidza ukuru. Yes. Vanotsunga vachiita nokuda kwavo. Yes. Vasingatyi kutuka asi nokubwinya. Yes. Vatuma kunyangwe pa 11. Vatuma kunyangwe vanopfuura nesimba noukuru hwavauyi pamberi pashe. Yes. Nemhosva. Chichai. Haleluya, haleluya. Amen. Saka Ishe haanonoke kuita sezvaanenge akarayira. Amen. Haleluya. Amen. Sezvakataura neshoko raMwari sekuti Ishe akati achadzoka vanhu ngavanamate vanamatise. Haleluya. Amen. Vanhu ngavauye pazokwadi yaMwari
vanhu voziva zvinofadza Mwari ari kumusoro kudenga. Ndokwadi. Sezvamunoziva kufadza madzimai enyu nevana venyu nemhuri dzenyu mudzimba. Haleluya. Amen. Saka zivaiwo zvinofadza Mwari ari kumusoro kudenga. Haleluya. Amen. Chinjai chinjirei. Tachinja magwaro. Yes. Taenda pamberi kuna Peter ikoko. Yes. Kudzoka kwaKristu. Yes. Iri pa3 wanamba mukati. Yes. Vadikanwa. Vadikanwa. Iyi ndiyo mwadhi yechipiri yandino kunyorerai. Iyi ndiyo mwadhi yechipiri yamanganyorwa naPeter. Zvino pane idzodzi dzose mbiri dzinomutsa ndangariro dzenyu. Pane idzodzi dzose mbiri dzinotomutsa ndangariro dzevanhu vanoda Mwari. Ndichikuudzirai kuti Yes. mugorangarira mashoko akataurwa kare navaprofita vatsvene. Yes. Nomurayiro washe. Yes. Muponesi Yes. wamakapiwa navapostora venyu. Yes. Pambani. Pakutanga muzive henyu chinhu ichi, Pakutanga zivai chinhu ichi vana vaMwari, kuti pamazuva ekupedzisira kuti pamazuva ekupedzisira tavaiwana vaseki vachauya vachiseka, vaseki vachauya vachiseka havo, vachifamba nokuchiva kwavo, vachitofamba vari kutofamba nekuchiva kwavo izvozvo, vachiti chipikirwa chokuuya kwake chiripiko zvino mubvunzo, vachiti ko iye Ishe wedu achauya rini. Pane vanhu vari kutoseka izvozvi munyika vachiti akomana ko iyo nyika yacho zvayakanzi iri kuguma ichaguma riniko. Chipikirwa chekuuya kwaJesu ndechipiko? Ko nyika zvainongoramba sezvayakangoita ingawani kubva patakazvarwa. Saka Ishe wacho achauya rini? Saka kuseka Mwari ikoko, munenge muchiseka Mwari kuti kunyepa zvezviva kuti Mwari muri kutarisa Mwari kuti Mwari anonyepa sezvakareva kuti achadzoka. Saka imwe muchiti achazodzoka riniko? Ko nyika zvairi kungoramba yakangodai ingawani? Ko zvatiri kungorarama ingawani panyika? Zvatiri kungodya nekumwa ingawani? Saka vanhu vari kuseka Mwari panyika vachiti nyika yacho ichaguma rini? Asi shoko raMwari rinoti nyika ichaguma. Pambani. nokuti kubva pakuparara kwamadzibaba zvinhu zvose zvinongoramba zvakaita sezvazvakanga zvakaita. Nekuti kubva pakuparara kana kuti pakufa kwamadzibaba edu nyika inongoramba yakangoita sezvayakaita kubva pakutanga. Pambani. Pakutanga kwokusikwa. Pakutanga kwokusikwa. Nokuti vanokanganwa nebhoni chinhu ichi. Vanokangana nemaune. Pambani. Kuti kare denga raivapo. Kuti vanokangana kuti vakomana kare denga raitomboriko denga. Pambani. Nenyika yakabudiswa mumvura. Nenyika yakabudiswa mumvura. Yakaitwa nemvura. Yakaitwa nemvura. Neshoko raMwari. Neshoko raMwari. Nazo nyika yavapo nguva iyo yakafugidzwa nemvura ikaparadzwa. Haleluya. Ndo nhau yakambotaura yakaitika panguva yano kuti kare denga raitomboriko nenyika yaitomboriko, asi nyika yo yakafugidzwa nemvura. Noa ndiye akararamiswa nemhuri yake. Vanhu vakanga vasingadi Mwari vakabva vaparadzwa panguva iyoyo kwemazuva iwayo. Haleluya. Saka zvoreva kuti Ishe akabva ati padenga iro rinoi nenyika iyo inoi iri kurarama vanhu. Haleluya. Fambani. Asi denga riripo zvino. Yes. Nenyika yakavigirwa moto neshoko. Haleluya. Toda kuti mundidhumenere ipapo kuti vanyatsonzwa naye. Asi denga riripo iko zvino nenyika iyo inoi zvakavigirwa moto. Haleluya. Dhumeni pa7. Vadhumenere. Asi denga riripo zvino. Asi denga riripo iko zvino nenyika zvakavigirwa moto. Zvakatovigirwa moto. Neshoko irori. Neshoko irori. Zvinochengeterwa zuva rekutonga. Zvinongochengeterwa badzi zuva rekuzotongwa. Nokuparadzwa kwavanhu vasingadi Mwari. Nekuparadzwa kwavanhu vasingadi Mwari. Haleluya. Saka nyika ino ichaparadzwa nemoto sezvoreva shoko raMwari richiti gena ririko hama mudikani kumusoro kudenga neparadhiso kumusoro kudenga riko. Nzira imbirizi sezvoreva shoko raMwari kuti vakomana pane yakatetepa kwete imwe yakapamama. Haleluya. Yakapamama ndo ichafamba nevakawanda ndo inoenda kugena. Asi tete ndo ichafamba nevana vaMwari vatsanangurwa vaMwari vanoshingirira pakunamata, ivo vanoda Mwari, ivo vanonzi vana vaMwari. Haleluya. Saka denga riripo zvizive mudikani kuti gena ririko kumusoro kudenga rakamirira moto kune vose vasingadi Mwari nemaprofita enhema
vanoparidza zvenhema vachisautsa vanhu, newo wacho uri kuteera. Ukateera izvozvo uchanotsa zvakare, nekuti shoko raMwari roti bofu haritungamirire bofu, roti chibofu haritungamiriri chiko rimwe bofu. Kana profeti wenyu kana kuti mutungamiri wekereke ari riri bofu, haleluya, nemiwo muri mapofu munenge muchiteera, haleluya. Nekuti kana ndikatofamba ipo panapa ndikafamba nemunyori wangu, haleluya, ndiri bofu inini, haleluya, ndikafamba nese izvozvi ndikasvika padanda inini ndikadhumira, kana kuti ndikasvika ndikawira mugomba, iye hasari akamira anotiteera futi mugomba imomo, nekuti haana chaari kuona. Inini ndiri kumutungamirira, asi inini ndiri kumutungamirira wacho ndiri bofu. Saka pandinowira mugomba inini, iye anobva ateeramo, nekuti naiwo futi rinenge riri bofu. Saka bofu haritungamirire rimwe bofu. Kune vanotoramba vachiti macheche emadzibaba edu, macheche emadzibaba edu, hatibude imomo. Izvozvo ndozvauchatsvira shamwari, nekuti shoko raMwari uri kurinzwa, zvokwadi yaMwari uri kuinzwa, asi haudi kutendeuka. Machechi akavakwa nezvikwambo, haleluya, chechi dzakavakwa nemushonga, haleluya. Vanhu ngavazive kuti panguva yakauya Jesu kwaitori nemakereke akanga atoriko nechikare. Nguva yakauya Jesu panyika kwaitombori nevakereke akanga ariko kare, ndopaaiti aipinda mumasinagoge avo osvikawo achivaona vachinamata vakamira. Ndopaizonyora achiita komana, tiregai kuita sevaFarisei nevahedheni, kana kuti tiregai kuita sevaFarisei nekuti vanyengeri vanonamata vakamira. Kwaitori machechi akanga ariko, asi manamatiro avaita vanga vasinganamati Mwari zvakanaka, vainamata Mwari vakamira. Nanhasi ariko machechi anonamata Mwari vakamira. Asi kumusoro kudenga vanoti kana vakurumbidza Mwari vanodonha pasi nezviso zvavo vachirumbidza Mwari. Asi nhasi aripo machechi enhema epana panyika anonamata Mwari vachinamata Mwari vakamira. Ishe haangaregi kutsamwa nezvakadaro. Vanonamatira pamharadzano dzenzira kuti vaonekwe nevanhu kuti vanonamata Mwari. Ndo zvakataura zvikanzi musaita sevanyengeri vakadaro, nekuti munenge matopuwa mubayiro wenyu nechekare. Pamunongoonekwa nevanhu muchinzi avo vari kunamata, ende vanhu havanonamata. Mubayiro wamunenge matopuwa kuna Mwari hamuna mubayiro. Fambai. Ndosumuka pa8. Yes. Asi vadikanwa, musakanganwa chinhu ichochi, chimwe ichi kuti kunashe kuna Mwari. Zuva rimwe rakaita samakore ane churu. Zuva rimwe chete rakaita semakore ane churu. Fambai. Namakore ane churu sezuva rimwe chete. Zvorova kuti Ishe Mwari ndiye anopa upenyu, haleluya. Ndiye anofunga kuti akada kutotiko zvino akuda kutoparadza nyika inoi, iyo yanga yasara, kana kuti nemamwe makore akawanda anogona kutodzora, kana kutodzora makore esaya oriita sezuva rimwe chete obva atoparadza nyika, haleluya. Anogona kutoti komana akafunga kuti akuda kutoparadza nyika saizvozvo anogona kumukuwedzera futi zuva rimwe chete iroro obva ariita semakore ane churu, haleluya. Zvorova kuti zuva rimwe chete makore ane churu kuna Mwari. Mukagondera Mwari nekuita zvakanaka zvinokuwedzerai mazuva enyu kurarama panyika, nekuti kumwe kufa kuri kuitwa nevanhu panyika ndekwekutadzira Mwari. Muprofita Ezekieri ndiye Ezekieri akanga akuda kunofa saizvozvo pachibva patumwa Samueri achinomuudza kuti atumwa naJehovha achinzi enda unoudza Ezekieri kuti mazuva ako akwana, ndakuchikuuraya, wakunofa. Asi shoko richisvika kuna Ezekieri akatendeukira kumadziro nekuti akanga aitorwara panguva iyoyo, ndobva anamata Mwari, ndobva angoti Ishe, check my records, mbotarisewo mabasa andaita sei, andaita. Ishe ndobva vatarisa mabasa ake, ndobva vaona mabasa ake akanaka, ndobva vamuwedzera futi mamwe makore 15 years. Saka zvichirova kuti nekuda kwekungoita zvakanaka
uchinamata Mwari nekuchengeta mirayiro yaMwari nekutya shoko raMwari nekuchitya Mwari, izvozvo zvinokuwedzera mazuva ekurarama panyika. Fambai. Ishe haanonoki kuita sezvaakapikira. Vakomana, Ishe haanonoke kuita sezvaakapikira, sezvinoreva vamwe vachiti hunonoka, asi kuti acha ane tsitsi badzi nenyika badzi. Haleluya. Fambai. Ishe haanonoki kuita sezvaakapikira. Ishe haanonoke kuita sezvaakapikira, sezvinoreva vamwe vachiti hunononoka. sezvinoreva vamwe vachiti Ishe akutononoka ari kupiko, sezvaakati achadzoka achiparadza nyika. Fambai. Asi une mwoyo murefu kwamuri. Asi ane mwoyo murefu nenyika nevanhu vasingadi Mwari. Fambai. Nokuti haadi kuti vamwe varashike, nekuti haatodi kuti vanhu varasike, asi kuti vose vatendeuke. asi kuti vose vatendeuke. Nemaprofita enhema vose vanofanira kuuya vatendeuka, vabhabhatidzwa muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene waMwari. Ishe ndozvavakamisira kuparadza nyika, nekuti vane mwoyo murefu nenyika. Asi zuva raShe richauya sembavha. Haleluya. Saka kwese kutadza kuri kuitwa panyika, vanhu vachiita ungochani panyika, murume nemurume vachiroorana, mukadzi nemukadzi vachiroorana, izvozvo zvose kutadza kwese iko. Saka dai Mwari, dai Jehovha vanga vasiri panyasha, dai vaingouraya. Kushora Mwari kusvika pakupedzisira, pakuti aiwa Ishe Jehovha, izvi zvamakasika izvi hazvisiri izvi. Kutoshora Jehovha kuti aiwa inini makandiita murume, asi inini dai makandiita mukadzi. Makati murume nemukadzi varoorani, kwete hazvisiri izvo. Murume nemurume ndo zvakanaka kuti varoorani. Saka iko kwese kutadzira Mwari. Dai Ishe Jehovha vasiri panyasha, dai nyika yakaparadzwa nechikare, asi Mwari ane tsitsi nenyika chaizvo. Fambai. Asi zuva raShe richauya sembavha. Asi zuva raShe richauya sembavha. Naro denga richapfuura nokutinhira. Naro denga richapfuura nekutinhira. Kukuru sezvedenga zvichaparadzwa. Zvese zvedenga zvichaparadzwa. Zvichapiswa nenyika namabasa ari mairi achapiswa. Zvichapiswa nenyika nemabasa ari mairi. Fambai. Izvi zvose zvichaparadzwa saizvozvo. Yes. Imi munofanira kuva vanhu vakadiniko pamafambiro enyu. Izvi zvose zvichaparadzwa saizvozvo, imi muchazova vanhu vakaita seiko pamafambiro enyu. Utsvene nokunamata Mwari. Imi munotarira nokushuvawo kwazvo. Yes. Kuuya kwezuva raMwari, naro denga richaparadzwa. Yes. Nokutsva. Yes. Nezvedenga zvichanyauka. Zvedenga zvichanyauka. Zvichipiswa. Asi sezvaakapikira. Yes. Tinotarira denga idzva. Yes. Nenyika idzva. Yes. Unogara kururama mazviri. Sezvakapikira Ishe, tinozotarira denga idzva nenyika idzva, inova iyo paradhiso riri kumusoro kudenga. Munotarisirwa kururama badzi imomo mukati mariri. Haleluya. Ndo zvinoreva shoko raMwari kuti pakuparadza kuchaitwa nyika inoi kuchazoya denga idzva nenyika idzva. Nyika iyoyo ichaburuka kudenga ichiuya panyika inoi. Ndo nyika ichagarwa nevose vanenge vakunda, wose anenge akunda nyika achagara nhaka iyoyo, nhaka yaMwari. Kufa kunenge kusisiko, rufu runenge rusisiko, kunenge kusina kuenda kumabasa, kunenge kusisina kana kuchembera. Nzara kunenge kusisina nzara, munenge musingacharoji, musingacharendi, musingachagari mudzimba dzenyidzi. Haleluya. Asi zvinhu zvose zvinenge zvakuita panguva iyoyo, kana vanhu vava muparadiso raBaba, zvinhu zvemahara. Ndo upenyu hwakanga huchida kurarama, ndo upenyu hwakanga huchinzi naJehovha waida kuti vanhu vagone kutorarama pakutanga. Haleluya. Vanhu ndobva vazotadza. Ishe ndokuzotuma Mwanakomana waMwari kuti azotifira kutakomana, vanhu vagone kugezwa zvivi zvavo, vagone kuzorarama muparadiso raBaba. Amen. Saka sezvinotoita vari kudenga vachemberi havaendi kumabasa. Yes. Haleluya. Amen. Vari kudenga varambidzwe kunamata. Kwete. Kudenga hakuna anokudhauni shamwari. Ndokuhada.
Haleluya. Amen. Zvinongoitwa panyika badzi kudenga izvozvi nguva yakanga yakavharisa vanhu kunzi vasanamata pachechi kudenga vakanga vachigonamata Chokwadi. kudenga vaingonamata badzi. Haleluya. Amen. Saka kudenga vanhu havaende kumabasa, kudenga vanhu hava zvese ndezvemari. Saka ndo nhaka yamuri kunzi naMwari mugone kushingairira kuti mugozonosangana nayo iyo. Asi ndokunge muchinamata Mwari pazokwadi yaMwari sezvoda Mwari ari kumusoro kudenga. Fambai. Saka vadikanwa, Saka vadikanwa imi mwakateerera zvamunotarira zvinhu izvi, zvatinotarira zvinhu izvozvizvi, shingairai kuti muwanikwe naye ngatishingairei kuti tigone kuzowanikwa naye shekana kunouya. muno rugare, Tino rugare, musino ruvara, tisina kana ruvara kana kuti chipomerwa, Musina mhosva. tisina kana mhosva. muchiti moyo, Yes, muchita moyo murefu washe. Then pa 15. yes, Muchiti moyo murefu washe wedu, yes, ruponeso rwa Pauro hama yedu, yes. inodikanwa, Inodikana. ikakunyoreraiwo Yes. nokuchenjera kwaakapiwa, Akapuwa kuchenjera kuna Mwari. sezvaanotaura munwadhi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi. Yes, Madziri Yes. kune zvimwe yes. Saka ndozvoreva shoko raMwari. Dai tagona tarurama pamberi paMwari, taita zvinofadza Mwari ari kumusoro kudenga. Musafadza vanhu. Nhauye kunamata haisi nhauye kufadza vanhu, asi kuti nhauye kufadza Mwari ari kumusoro kudenga. Nokuti tikada kufadza vanhu vari panyika, hatina mubayiro kumusoro kudenga. Tikada kufadza vanhu vari panyika, mubayiro hatina kumusoro kudenga. naizvozvo imi vadikanwa, zvamunoziva zvinhu izvi Yes. zvisati zvaitwa, Yes. chenjerai kuti murege kurashwa Yes, nekutsauka kwavakashata, yes, muve pakusimba kwenyu, yes. asi kurai panyasha Asi ngatikure panyasha napakuziva Ishe wedu napakuziva Ishe wedu Mwari, muponesi Jesu Kristu, iye ponesi Jesu Kristu. ngave nokubwinya zvino nokusingaperi. Ngave nekubwinya zvino nokusingaperi. Amen. Muzondichinjira naye. Regai timbotora akabhureki kadiki-diki, tinodzoka zvakare nguva diki-diki. Atendamo todzoka edu manje manje. Sakasa
nena vanhu zuzandishambidza unauya muchena zuzandishambidza Haleluya, zvamwari zvinonakidza. Amen. Kune vanozvifarira. Shoko raMwari ndo rakanaka. Ndo rinotichengetedza. Amen. Tokukwazisai zve muchirongwa chedu. Tiri muno mukereke yaMwari. Amen. Jerusalema idzva. Amen. Ndo chikamu chedu chekupedzisira nai. Takuenda kuvhesi chanovhara basa. Chanovhara basa redu muzuva ranhasi. Saka tinotenda nekubata kuri kuti basa rani raMwari ndo zvinoda Mwari ari kumusoro kudenga, nekuti Satani haadi kuti Mwari anamatwe. Satani haadi kuti Jehovha akudzwe, asi tinokudza Mwari nenguva yakafanira. Saka ndichakumbira munyori panenge nhako atidangotaura kadiki diki tokavhara hedu shoko redu zvezuva ranhasi. Saka ndakumbira munyori wangu achaverenga vhesi yaachangoverenga pamusoro pevafudzi venhema. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka ndichakumbira munyori obva averenga magwaro edu 9 ndo vhesi yekupedzisira tobva tavhara shoko redu zvezuva ranhasi. Fambai. Tsamba yakumbirwa nemuparidzi. Yes. Profita Ezekiel. Yes. Pa34. Yes. Totibatanai pa1. Profita Ezekiel 34. Fambai. Mazwi makuru aripo. Yes. Vafudzi vasina kutendeka. Vafudzi vasina kutendeka. VaIsraeri vanotukwa. VaIsraeri vanotukwa. Jehovha haafari nevafudzi vasina kutendeka panyika inoi. Amen. Ndo nawe anambotaura achiti ndo maprofita futi enhema. Saka Jehovha anovatuka nekuti vari kurasa hwai dzaMwari. Amen. Haleluya. Amen. Vachinyepera vanhu kuti vakomana panyika ndo pachava norugare, ipo pasina rugare. Vanoudza vanhu kuti handei kudenga, ivo vachitaura zvenhema, ivo vachinamata Satani. Haleluya. Amen. Saka ndo vandaboti titaure nezvavo kwakangova diki tobva tavharasa shoko raMwari. Chikonzero vari kurasa hwai dzaMwari. Famba ino. Wanhamba mukati. Zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti. Zvino shoko raJehovha rakatombosvika rakasvika kuna Ezekieri sekusvika kwarakaita kwatiri weisusu veJerusarema. Mwanakomana womunhu. Iyemi vanakomana vevanhu panyika. Profita pamusoro pavafudzi vaIsraeri. Profitai pamusoro penyika iyi kana kuti taurirai nyika iyi. Profita uti kwavari. Zvanzi naJehovha titaure tichiti. Naivo vafudzi. Kuna iyemi vafudzi venhema. Zvanzi naShe Jehovha. Zvanzi naJehovha ari kumusoro kudenga. Vane nhamo ivo vafudzi vaIsraeri.
vanotori nenhamo ivo vafudzi vaIsraeri venhema kana kuti vose maprofita enhema vanozvifudza. yes Kovafudza vafanire kufudza makwai here mubvunzo. vane nhamo nekuti vanozvifudza ivo. Haleluya. Amen. Ndikatonawo mwana Chokwadi. vane nhamo nekuti pane kuti vafudze makwai aMwari, Yes. vaudze zvokwadi yaMwari, Yeah. vaudze zvinofanirwa kuitwa nevanhu panyika. Sezvakarova Ishe achita komana, vanhu namatai zvakanaka, musinganyengeri. Ivo vane nhamo havatauri chokwadi, asi kuti vanorasa vanhu, vachiudza vanhu zvekuti vanhu vachapfuma panyika, vanhu vachaita mari panyika. Maridzo dzavo imharidzo dzepanyika basi, imharidzo dzisingaendese kudenga kumusha wababa. Chokwadi. Nekuti Ishe achituma akomana anovatuma achiti endai munyika, fambai vakomana, muparidze shoko raMwari, poresai vanorwara, natsai vakafa. Haleluya. Amen. Asi muvaudze kuti ushe hwaMwari hwaswedera. Yes. Ndozori vaIshe. Asi vanhasi havasi kudaro, vari kungoudza vanhu kuti muchaita mari, Yet. muchapfuma vakomana, panyika vanhu vachagarika. Ndoivhangeri yavo. Vapedza kuvabatsira nemishonga iyoyo, ava vaudze kuti vakomana, ushe hwaMwari hwaswedera. Haleluya. Amen. Saka vanhu vari kurasa vanhu vaMwari, naivo vacho vanenge vachitevera vanenge vachibvumawo nhema dzakadaro. Dzimwe dzenhamba havana chavanenge vachiziva. Haleluya. Amen. Chavanenge vachingoda mari dzevanhu basi, asi kuti vafudze makwai sezvakataurwa naIshe, ava mafudzi havana basa navo. Asi uyai paJerusarema, ndo pane mufudzi akanaka. Iye ndiye anova Jesu Kristu, iye ndiye anokufudzai, iye ndiye anofamba nemakomana. Fambai. Unodya mafuta, Yes. unofuka makushe awo. Vanodya mafuta emakwai, ivo vaprofita enhema vanodya mafuta emakwai. Haleluya. Amen. Ivo vafudzi venhema vanofudza makwai zvisirizvo, vodya mafuta emakwai. Fambai. Yes. Unobaya akakora. Nditumenerei. Domeni pa 3. Yes. Munodya mafuta, Vanodya mafuta emakwai, unofuka makushe awo. vanofuka makushe avo, Unobaya akakora. vanobaya akakora. Haleluya. Asa mufudzi makwai. Asi havafudzi makwai aMwari. Chokwadi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Ndokutora mari kwavanoita mukati, ndokutora mari kwavanoita muvanhu. Muchinzi bvisai maofaring, bvisai chegumi, itai zvakati. Haleluya. Amen. Asi vasina hanya nevana vaMwari, Chokwadi. vafudzi vakatukwa, vanenge vachidya mafuta emakwai, vanofuka makushe avo. Yes. Ndokutora mari dzevanhu, Yeah. Yeah. vanobaya akakora mufundisi. Yes. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Shoko raMwari riri pachena kuvafudzi vakatukwa. Ndokutorerwa vanhu vachitwa pfuma, vachitorerwa nevafudzi vakatukwa. Yes. Vakati vanozviita vakachenjera. Haleluya. Masikolo amunoona aya anofamba akaisa mapanga vachikutorirai foni, haasiriwo ega. Ivo vafundisi venyu masikolo iwaya, Yes. asi kuti vanoshandisa brain, vanoshandisa pfungwa kuti vakubirei. Yes. Masikolo chaiwo ari kukubirai mari, akangofanana nemasikolo anofamba akaisa banga muhomwe, Yes. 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 kukutorerai mari kwavanenge achikutokuita vanenge achikuurayai. Amen. Masikolo iwaya havasi vafudzi vaMwari, havana kuti mwana waMwari, nekuti havana hanya nemakwai. Asi ini ndiri kuti Ishe vari kuti vakomana, uyai paimba yeJerusarema, ipapo ndo pane mufudzi akanaka. Iye ndiye anokuchengetai, iye ndiye achafamba nemi, ndiye nzira kuna Baba, ndiye Jesu Kristu, ndiyo nzira, ndiye upenyu. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ishe ndiye anokufudzai paJerusarema. Saka shoko raMwari
nyika yakafanira kuti izive zvokwadi yaMwari. Kana yaziva zvokwadi yaMwari, vanhu vobva vatendeuka kubva pamabasa avo akaipa. Tichauya ikoko, tiri kuuya ikoko kuritwa nhema ikoko tichasvika. Amen. Tichasvika chokwadi chaMwari tichaura. Sezvo aita Ishe wedu akanga achitaura chokwadi, akanga asingatenderere vanhu. Vafarisi ainge vaudza kuti vakomana, iyemi mafarisi mutori vanyengeri. Saka Ishe ndozvaari kuda kuti vakomana, isusu ndozvatichaita. Tiri kuuya ikoko. Kana uchiziva kuti uri mufudzi wenhema shaMwari, tiri Jerusarema iri kuuya ikoko kuzotaura shoko raMwari. Sezvo tikatumwa neshoko raMwari kuti tiparidzire nyika. Anenge atenda obhabhatidzwa muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene waMwari, Baba vokudzwa vari kumusoro kudenga. Kana tichiparidza evhangeri yaMwari, hatiparidzire kuti tikudzwe nevanhu, asi kuti Mwari vari kumusoro kudenga, ivo ndo vanofanira kukudzwa. Asi vari pano nhasi vafudzi venhema ndo vari kukudzwa nevanhu. Pane kuti vaparidzire evhangeri yaMwari, kuti Jehovha vari kumusoro kudenga vakudzwe. Ivo vanoparidza evhangeri yaMwari kuti vakudzwe nevanhu panyika, vachidya mafuta emakwai, vachifuka makusha avo, vachibaya futa akakora. Ndokutorera vanhu mari, mopuwa zvimaraba zvonzi zvichinzi ndo zvinokuchengetai. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hamuzvipuwe mahara kuti munozvitenga. Kutorerwa mariko ndokudyiwa mafuta. Kuri kutaura vanodya mafuta emakwai angu, vanofuka makusha avo, vanobaya futa akakora. Fambai. Hamuna kusimbisa anoshayiwa. Havasimbise futa anotoshayiwa. Mukereke dzavo idzodzo mukada kutarisa, mutori nevanhu vanoshayiwa chaizvo, asi ndo vanenge vachitorerwa mariva. Pane kuti munhu waMwari agone kunopa varombo vari mukati mekereke yake, ndo ndiye anenge achitotora. Ndo kunonzi havasimbise anoita sei? Anoshayiwa simba. Fambai. Kana kurapa anorwara. Havarapi anotorwara. Havana hanya nemakwai. Haleluya. Kana kupombera akavhunika. Kana kupombera akavhunika. Kana kudzosa akadzingwa, kana kundotsvaka akarashika. Kana kundotsvaka akarashika havana basa nazvo. Kunyange akabuda kereke vanoziva kuti aiwa mamwe anouya nekutika ndo vanoti zvose ngazvigurirane naye. Masawi nenhingiri nesora ngazviita sei? Ngazvigurirane. Haleluya. Havarapi anorwara, havapomberi anenge akavhunika ndokubhandeja. Handiti? Nekudii? Kana kudzosa akadzingwa. Kana kudzosa akadzingwa. Fambai. Kana kunotsvaka akarashika. Kana kutsvaka anenge arasikaya. Asi makabata nesimba. Asi vari kuvabata nesimba nehasha. Haleluya. Haleluya. Shoko raJehovha ishoko rakanaka, rinotaura zvokwadi yaMwari. Izvi ndo zviri kuitika panyika. Chokwadi chiri kuitika panyika sezvorova shoko raMwari kuna Timotiyo. Rinotaura chiti zvizive izvi kuti nemazuva okupedzisira vanhu vachada mari zvikuru sei kudarika Mwari. Vachava vanozvida, vachisiya tsika dzaMwari, vachakarira pfuma zvikuru sei. Ndo zviri kuitwa nemakereke mazhinji panyika iko zvino. Emabhizinesi. Nekuti tingaita mari sei vakomana? Kudya ndo saka vachinzi chavari kuti vari kudya mafuta emakwai angu. Saka Ishe vari kuti vakomana, uyai paJerusarema, ipapo hapadyiwi mafuta emakwai. Haleluya. Hapafukwe makusha emakwai. Fambai. Haleluya. Ndo panosimbisa futa anorwara. Ndo panobhandejwa anenge akuda akashodokaya. Anobhandejwa futi paJerusarema nezita raBaba naJesu Kristu. Ndo panodzoswa anenge arasika. Nekuti Ishe vakati Jerusarema ndo musha waBaba. Ndo musha waBaba. Haleluya. Ishe vakati ndo musha wangu.
nevarwere vanoporeswa muimomo futi, Amen. vanoshayiwa vanowaniswa, Jokwa. sezviri kutaurwa nemagaro waMwari. Yes. Mungaenda kwese kwamungaenda, hakuna shoko raMwari. Ndokutaurirai neshoko raMwari riri pano. Shoko raMwari riri paJerusarema. Amen. Kuna anenge atenda akabvuma akabhabhatidzwa muzita raBaba nereMwanakomana, akazviita nemwoyo wake wose, umambo waMwari anonohwana. Jokwa. Hapadyiwe mafuta emakwai. Wait. Haleluya. Amen. Vafudzi veipapo kana kuti mufudzi wavo haadye mafuta emakwai, haafuke makusha emakwai. Haleluya. Amen. Ishende Mwari ndiye anomasimbisa, anoporesa vanorwara, Yes. vanokamhina futi vanonatswa ipapo Yes. paJerusarema. Amen. Nezita raJesu Kristu. Amen. Fambai. Akapararira nokuti akanga asino mufudzi. Makwai ari kupararira eiva vafudzi venhema nekuti haana mufudzi. Akava zvokudya zvezvikara zvose zvokusango. Nhasi ava zvokudya zvezvikara. Akapararira. Yes. Makwai angu akadzungaira pamakomo ose. Yes. Nepachikomo chimwe nechimwe Yes. chakakwirira. Zviro kwazvo makwai angu akapararira pasi pose. Hakuna wakaaronda Yes. nokuatsvaka. Naizvozvo imi vafudzi inzwai shoko raJehovha. Yes. Noupenyu hwangu Yes. ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Zviro kwazvo Yes. makwai angu zvakapambwa. Yes. Zvakava zvokudya zvezvikara zvose zvokusango. Yes. Nokuti kwakanga kusino mufudzi. Yes. Navafudzi vangu Yes. zvavasina kuronda makwai angu. Yes. Asi vafudzi vangu vakazvifudza ivo. Yes. Ndijambire ndidere pa15. Haleluya, haleluya, haleluya. Zvavasina kufudza makwai aJehovha. Ivo vafudzi vavasiri kutomafudza makwai aJehovha. Ndo vanhu vari kuvatevera vachiodza nhema vachitsausa kunyange nevatsanangurwa vaMwari. Ishe ane hasha nekuda kwevafudzi venhema. Amen. Haleluya. Amen. Fambai. Tosvika naye pa15. Yes. Ini ndimene ndichava mufudzi wamakwai angu. Ndosaka ndati uyai paJerusarema, ndo pane mufudzi akanaka anova Jesu Kristu, ndiye mufudzi wemakwai. Fambai. Chaavatisa pasi izvo zvinotaura Ishe Jehovha. Jehovha vanofudza makwai paJerusarema. Ndichatsvaka akarashika, ndichadzosa akadzingwa. Vanotsvaga akarasika paJerusarema, vanodzosa anenge adzingwa. Ndichapombera akavhunika, Vanopombera akavhunika paJerusarema. ndichasimbisa anorwara, Vanosimbisa anorwara paJerusarema. asi akakora neane simba. Yes. Ndichaaparadza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Saka tinotenda neshoko raMwari. Kune vanga vakateerera kwese kumatima nenyika, tinotenda zvinova zvakarehwa neshoko raMwari zvikanzi rambai muchinamata. Yes. Garai makagadzirira. Amen. Nekuti hamuzive kuuya kwaIshe. Yes. Garai pakunamata. Nguva zhinji Amen. musarivara nekuti nyika inokwanisa kukutorai, nyika inokuparadzai. Amen. Saka tinotenda neshoko raMwari. Ndakada tizivisane kuti akomana kune vafudzi vakaipa nova maprofita enhema Jokwa. ari kudya mafuta emakwai. Amen. Ari kufuka makushe emakwai. Amen. Asi vasingafudzi makwai acho. Amen. Asi kuti Ishe ari kuti uyai paJerusarema, ndo pane mufudzi akanaka. Amen. Anova Jesu Kristu. Jokwa. Iye ndiye achakutungamirirai. Iye ndiye anokuchengetai pamunofamba muchienda kumabasa, pamunonge makarara. Iye ndiye mufudzi akanaka anokufudzai pahonda dzenyika. Ndiye anokufudzai pamunofamba mugwagwa, munochengetwa naJesu Kristu. Iye ndiye Mwari wedu, ndiye anotitungamirira paJerusarema. Saka ndinotenda chaizvo vose vanga vakateerera kumatima nenyika, vanhu veJerusarema vose nevose vamwe nyika vanga vakateerera. Saka ticharamba tichiparidza shoko raMwari sezvakarehwa neshoko raJehovha. Hapana chikaparadzanisa, chikatiparadzanisa nerudo rwaMwari. Amen. Ishe vakataura kuti korona virus yakapera nechikare. Saka nhamba ichatanga kuderera sezvakarehwa nemweya mutsvene waMwari. Yes. Saka
tinotenda kuti izvi zvikuru tinotenda Mwari nekuva akazovatsitsi nekuda kuvatsanangurwa vani vake vari panyika. Saka nakutendai vana baba mapurisa, vana baba Mashindi nemunyori wedu mukuru baba Chabhoko nevamwe vana vose Jerusarema idzva. Mwari ngaaramba achikusimbisai murambe muchinyengetera kwese kwamuriko, vovhara magonhi enyu muchipinda mukati medzimba dzenyu mamurimomo, muchiramba muchinyengetera kuna Ishe wedu. Ishe ndiye anotichengetedza. Rambai muchinyengetera kudzamara Ishe achiuya. Ndichiti amen, haleluya.